Fambazinho, fambazinho. Tiri kutsefenya zvedu tiri kuno kube pane message yapinda zvikanzi mukoma fidza tiripo. Zvikanzi makuwerere padhemu. Zvikanzi tiripo hatiri kufamba nebhora tiripo padhemu. Zvishwa vakomanda basa ngarirokwe padhemu apo. Kana uri muziyoni unofanira kuona kuti waisa voruvoko here. Wapinza were diziri. Sango zvita zvokungonzwa kuti taiva kavaka demo. Impata kavaka ikapera. Kuvaka zvedemo here usina chawamboisa. Ona kuti waisa something. Woropa fadzo zvakorumba mako. Kana uri muzino fanira kungoshumira kuona kuti live stream iri kurohwa here. Wasvika here panoitwa live stream. Wapedza zvakatemwa zvikatongwa here. Hausi kushaikwa here pama live stream. Nasi kano kambuka nekakagara panamba 3. Simira mombe.